Kazi mari yacho yanga iribo cause takaenda ku UK takanora 3 mashows. Pambene kamari kakanaka. Pamba ne mari yakanaka mukoma wangu zvekuti ndichidzoka ku England. Ne mari yo chinja ndakaita chine musoro mu life mangu so far. Ndakwanisa kutengera mom stand. Ne mari ku England. Selasi ai. Maize. Muchidzoka mukati mbereki. Cause ndopate kutangira. Ndandiri mudika ndanisina zvekuti ndoda kushandisa mari yangu kuzodaiso plus ndo panobva ma blessings ipapo my bata since moms ndikunyeperei moms akandichengeta kubva kudhara mudhara wangu akita ndine 11 months saka ubva ipapo moms chete zvichireva kuti nhasi nango mukaita zvamunoitirwa hamukanganwa kwamakabva aiwa handingati kukanganwa imimi moms Zimbabwe chiboni pai moto wa Ras Pompy maizwereyo zvanzi nokukanganwa ibati mbereki munonyepa ime ndipewo moto timu yangu ndipe moto